Pedbole Apan sector Takari mama hekta Pan sector Abasa tapinda topeta Andosaka vachitisheta Kuteresi vakutimeta Apan sector Basanda peta vataurire kuti vasade kundietsa Tinosiyanda vanyutsa mudzivari nengwena vasade kuriretsa Basanda peta vataurire kuti vasade kundietsa Tinosiyanda vanyutsa mudzivari nengwena vasade inonzi job finish tapedza basa tadira vanishi vakusasa andapinda parisi zvetanyasha kapena nopisa kunge marasha pindura ndapinda vapindura zvimoko zvandiona vazvaminura hatesu tinotyora vachiminyura isapitsa patafura badu basanda petsa vataurire kuti vasade kundietsa tinosiyanda vanyutsa mudzivari nengwena vasade kuriretsa basanda petsa vataurire kuti vasade kundietsa tinosiyanda vanyutsa mudzivari nengwena vasade kuriretsa zvakatanga kare kwete kuti nhasi vakandipa zita vakanditi bosi kumhanya mangoma kuita kunge hosi vakada kukombita vanopa vatadhaza votambasele jesu vekufkaf nengwere mangoma manyama ndasiya mugido pateni saka ndauya nebere dag basanda petsa vataurire kuti vasade kundietsa tinosiyanda vanyutsa mudzivari nengwena vasade kuriretsa basanda petsa vataurire kuti vasade kundietsa tinosiyanda vanyutsa mudzivari nengwena vasade inonzi job finish tapedza basa tadira vanishi vakusasa andapinda parisi zvetanyasha kapena nopisa kunge marasha pindura ndapinda vapindura zvimoko zvandiona vazvaminura hatesu tinotyora vachiminyura isapitsa patafura badu basanda petsa vataurire kuti vasade kundietsa tinosiyanda vanyutsa mudzivari nengwena